Zvatosora nagonzo naChin'ai, Hopewell Chin'ono oudzwa magara moyo na Wicknell Chivhayo. Ndinokutambirai zvakare pano pachano ino yeZimwitness TV apo tinenge tichikupai nyaya dziri kuitika muZimbabwe kusanganisira nepasi rose. Kana karike kutanga kusvika pano ndinokumbira ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe nenyaya dzatenge tichiposta pano paZimwitness uye usakanganwe kushare video rino kuti ringe rinosvika kure. Muri yeZimbabwe ndinokutendai nesupport yamuri kutipa zvishoma izvozvo aiwa tinozvitenda. Sekuziva kwenyu kuti Hopewell haadi zvecorruption munyika. Munhu anoda kuti nyika ivakike kuburikidza nema minerals ari munyika asi ZANPF nematsotsi ayo vanotora mari vachisa muhomwe dzavo nekuabusa mari yenyika izvo zvinoita kuti ruzhinji rweZimbabwe rusare ruchitambura. Sona muri kungoona Wicknell Chivhayo uyo akaita mbiri yekuvhara nyika mari yakawanda kwazvo kuburikidza nescandal yemagets ari kuspenda mari achitenga maexpensive cars achipa mazimu artist vanosanganisira Japraiser, Suluman Chimbetu, DJ Fanta na Sandra Ndebele. Zvichiratidza kuti mari dziri kushandiswa idzi dziri kubva kuZANPF ichitenda these artists nekuisa ruoko pama recent elections akaitwa last year in August. So nyaya ndauya nayo ndeya Wicknell Chivhayo uyo apindura Hopewell mashoko makukutu mushure mekunge apa comment kuna Sandra Ndebele about kupiwa kwake mota. Hopewell ataura iye achiti unonzwa sei uchidriver mota yakatengwa nemari yekuba apa muzvipatara mewadi yaunotungamirira hamuna kana paracetamol. Then Wicknell Chivhayo azopindura achiti Hopewell haafunge akaita mbiri nekutengesa nyika uye ava kuratidza kuti murwere. Tisingazivo yedu kuti urwere hwanga uchitaurwa apa ndehupi asi ndiwo mashoko ataurwa aya. So rege ndikuverengerei zvanyorwa nevaviri ava vachiudzana kuTwitter iyo yava kunzi X. Hopewell Chin'ono anyora ye achiti you and your so-called brother are an embarrassment and stain on the board of our country. How do you feel driving a car bought by stolen public funds when hospitals in the ward you criminally now represent have no paracetamol? Shame on you. Then Wicknell Chivhayo abvanyora achiti this famous but poor idiot thinks every rich man stole his money but maonero ake ngaazive zvekuchengeta mbudzi akaita popular nekutengesa nyika vakadzi vakafunga kuti ane mari. Zvino manje ava kurwara zvinooneka. Ndakasangana nako recently hakana kana magaro. Shame shame guys. Ndo mashoko anga achichinjana vaviri ava kuTwitter. So munoti kudiko nenyaya iyi guys, ndinokumbira mungonyoro mucomment section zvamunofunga nemaonero yenyu. Ndinokutendai nekuona video rino. Ngatisanganei pa next video.